ndoshanda futi online. Saka pese panangodedza kunzi yawe muti service mutipo bonde ndinofamba ndinosvikapo. Zobatana neshaviro zvanchataura zvinenge shavi. Inini kana nditori patouchline handinzo kutonorwa. Ndakapfeka bhiza ndakapfeka idzodzo. Ndichinzwa kutsva kozi nechida mari. Ndinotoenda ndodzoka kana ka 10. But paunozonyatsa unototi ndakuchipinda mumba tozwa mhepo kuti wakutona magombezi kuti ndandichitotonorwa ke. Pese apa nguva singasvinzwi. Varume akasiyana singaiti. Wakasiyana sei? Varume kune kuti wani munhu anogona akapiwa chinhu chake chezera rake chiombe anditi but chisina test kana kuti asingagoni kuchishandisa. Pane munhu wekuti cheche akakukecha uku kwese kune kwakati ziyuku instead yekuti atambise chuno anenge achingodai makumbo kudai mwana zvandoita deso kutosvika pakutotonda kuti kubabe imi muri kuiti achingodai kuti ngemunhu ari kuchovha bhasikoro kuti ngemunhu ari kuita sei kuzoti munhu wekuti munhu anenge anhu kake kadiki anditi kari kadiki but anokashandisa zvekuti anorova makona ese. Kweta varume kuti vanotokanga kuti titi vanokangana reka kuti vari stupid kana titi vanopenga ndokuti akato girlfriend anopedza mwedzi wese utombokanga kuti ane mhuri ariko asingatomboroti kana kuti chii akafanana netembe murume wangu ndinaimbosvava kutomubvunza kuti paunenge uri girlfriend uchitimba sadza kudai so mwoyo wako haunzwe kurwadzira kuti ndiri kudya sadza mwana wangu izvi zvari papa ari kuitei. Munhu akadari anogona asina kana start yekuti ahodhe chero madomasi chero chii akuti ngoti bheta ndingonomirawo nechi nemudhuri. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So chirongwa chedu Touchline Hour chiri kupfuurira mberi apo patinenge tichitaura nevasikana vanotengesa bonde. Saka sekurudziro yedu semazuva ese kuti kana kachinge kari kekutanga uchisvika pano nyaya dzatinotaura panapa hadzionekwi nemwana ari pasi pemakore 18 years uye zvakare hadzionekwi nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko atinozotaura panapa. Panotaurwa mamwe mashoko echikuru. Saka chikumbiro chedu ndechekuti onai mavhidhiyo anaya makaparadzana nevanyarikani. So thank you very much. Tinokutendai nekuramba muchititsigira. Chiregai tichipinde isisu munyaya yedu nhasi. Ndofunga nhasi muri kuona kuti nhasi ndina Kedha. Regai timbonzwawo kuti Kedha anobata sei uye zvakamera sei. Kedha tinokumhoresai makadi. Tinofara makadiwei. Tinofara hedu riri sei basa? Basa riri nani zvavo. Handiti riri kurowa here basa. Ndizvozvo ngodaro nekudaro ngoti hanzi apunyara shemusodzi. Ndizvozvo. Agamena afamba zvenzani natigere. Ndizvozvo chaizvo. Right. Handizi yangu kuti zita munoda naro here kana kuti zita tosiyana naro. Zita ngatingoshandisa rekuti Kedha. Kedha iroro ndo zita rebasa. Aiwa tinotenda Kedha. Right. Kedha anotengesawo bonde here. Kedha anotengesa bonde, anotengesa muviri, anotengesa nyama. Ndobasa. Alright, aiwa tinotenda. Saka chatoda kuziva kuna Kedha ndechekuti Kedha anoshandira kupi? Ini ndinoshandira pose panotengeswa bonde. Makorokoza ndoenda. Upenyu hwelife yangu uri mubhegi. Panongonzonzi paputika mari ndo pandinoenda. Mutown ndopinda, kurohwa ndoenda. Pese panenge pangoputika mari kana pandodedzwa ndoshanda futi online. Saka pese panangodedza kunzi yawe muti service mutipo bonde ndinofamba ndinosvikapo. Iyi ndo yakaoma manje. Yakanaka. Saka makutoitawo online mazuva ano yekutoti munhu akati ndipewo bonde ndigirewo bonde munotoenda naro. Ndizvozvo chaizvo. Kunzi bonde towirana zvemutengwe tawirana. Totosvika panzvimbo shototsva bonde retorowa. Alright Kedha. So chinditaurirawo Kedha nhoroondo yekunzi munhu kana achimira patouchline. Ndinongoita zvekungonzwa kuti hanzi munhu anomira patouchline. Kana munhu achimira patouchline paya zvinenge zvakambomira sei? Alright, kumira patouchline dzimweni dzenguva hakusi kuda. Kumwe kuda aishavi.
asi inini kusaidi kwangu inini inyaya yekutoshaya zvikwanisiro zvakakwana. Ndine vana, mafees, marents, saka kutomira patouchline kutoti tiwane zvekubatsirikana nazvo. Alright. Saka kana munhu achinzi ari kumira patouchline anenge achiita sei? Alright, kumira patouchline tinenge tichitsvaga mhene. Dzamunoti mhene ndo dzakaita mhene ndo vanotenga futi bonde rino vanotenga nevanotengesa. Vanotenga bonde like kana tiri kuruwa totomira patouchline. Kana kuna touchline yakati wantomira kurobot auto advertise. Simupfekero wandakaita ungatongomira munhu echirume pfungwa dzake hadzitane kumhanya kuti munhu uyu ada kunditengesera bonde. Then kana watomisa mota china atomira mototaurana zveprice yeyo mubvimirana moenda munotengesana bonde okudzosa futi panzvimbo paanenge akutora. Okay. Alright. Saka Kedha iwe usati wapinda munyaya dzekutengesa bonde idzi, wakazvitanga sei? Zvakatanga sei kuti upinde munyaya yekuenda patouchline? Alright, ini ndakange ndisingade kutonzwa chinonzi chihure. Chihure changu chakatanga lockdown inini ndakararama $1 US lockdown 2018. Ndakararama $1 ndaiorder maveji. Ndikaorder maveji angu $1 US 1 years. Aindipa $1 pa$1 rere ndaitenga maveji angu. Maveji ndega ndaitenga upfu wangu wekupima. Ndaitenga tufuta twangu. Mangwana futi ndodzokera. Saka takazosvika pakunoba huni kumaplus. Taibuda mbana 10. Ndosiya mwana wangu akarara ngani 8 months. Tobuda totofamba 2 hours 30 minutes kuenda kuplus kwatenda tenda tavakadzi vatatu. Okay. Tonoba huni dzedze. Saka rimwe remazuva panga pasati tatimbobudira takadzoka dhora rangu rabreakwa. Mbamabikwa zvese nepreparation yese yemwana. Ndobva ndanzi neshamwari yangu izvi hazviitesei hazvichaiti ngatichisezvewo ndichienda kubhawa kozi wangu wadzoka ndaenda pazero. Yetika mwana kangu kadika ngabudiswa panze yoshodza kuti madhindo erori matobva mbavha dzanga dzine rori matobiwa nembeta. Ndotanga kuenda kubhawa. First time yangu tangoenda kubhawa ndasingadotonza kana noise radio. Radio yaiti ikatanga kutorira yaindi-irritate. Ndaitotiza ndekupesa muri dzebhawa nditi yo Kedha yakuno. Pandipidza mukaunta. Ndapinda mukaunta akanditi nda kuti unditengesere doro. Asi ndakutengesa doro kana ukaona kuti kugona ndokupa basa. But mari yakandudza kanudza $80 kose ngari lockdown. Okay. Ini ndobva ndazoshona mhene yanga iri mukarati. Mhene yabva nditi ndokupa $50. Tasvika kasvika taitorara mosquito net ndaitofuga nevana. Avabvunza kuti kuwai vandamutsanangura kuti ini first day yangu rekuita sei ndikutotanga kutoya kubhawa. Yetina ndichangobva kutobuda futi marriage. Mungu akanga achiri mupenyu madesi acho. Okay. Ndobva nechidofo changu pandakumbira kuti yanga chinditi $80 pamwedzi wese. Uya ndipa 50 akabva atonditengera grocery rese patonditi atondidiwe kutoramba kunzenza uchingoramba uchitongoenderera. Okay. Kudzamana zvakutopinda zvatongopinda muropa zvakutobatana nekashavi futi. Alright. Saka chii chakaitika kuti mimi naBaba musiyane kumba? Makabva sei pamurume wenyu? Murume wangu aita chihure chekuratidzira chekuda chitenge esifi ndianogona dzimwe dzenguva igona kutobva kumba nehure rake auya mumba nehure rake aigona kuti tibude panze. Handina sowera ndisina kurara tibuda panze ndaiva nechiramwa futi ndobuda ndorara kana pamasowe nevana ndichichema kana ndichiita sei. Mumusi ndikatoona kutoona chipendo tosvika ndorara ipapa makusendodzokera kumba. Ende chimwe chinhu anga asingatochengete vana zvachose. Okay. Ndaimuka ini kuseni yaibata mari yake zvemunyati. Toshanda muhurumende mwachitotomatira kaitira. But kutochengeta vana kwaitonetsa. Ndandamunhu wekuti ndatoperwa neupenyu zvekuti ndaingomuka kuseni ndobereka mwana wangu. Ndototanga kutofamba door to door. Hamusi kuda rokuachirwa kana kusukira maplate anocherwa mvura mangondipa kuro chikafu chekuti ndidye nevana. Todzokera hedu kupi? Kumba. Ndozvinhu zvakazondipoti ndizvosvika pakurama pakuzosiya yangu imba ende airova aita kurova. Zvasina kumira mushe kuenda kana kupolisi chekunomhangarira. Police station inge sitona basa nazvo. Nangoti beta ndisiya. Okay. Alright. Saka maamu mukati me kutengesa bonde ndo watinoti ma-sex workers handitika. Exactly. Right. Mapinda imimi mukati makutengesa bonde imimi. Mataura muchitanzi zvakaita kakusangana nekashai. Saka mutaura kuti pane kadhimoni futi kakabata here baba. Exactly. Waindi kuti shavi kozi kana munhu une murume 1 mumba unogona usingatode kana zvekutoguma kana zvekutotanga amena. But kana uri patouchline ndiwa pane shavi seinini ndotoshanda ndakashama nditi. Ndakapfeka hembe dzekuti munhu asida kupfeka. But pane dzimwe nguva dzekuti ndikutamba round kana mwana wangu adzinga uchikoro ndoda kubalansa metsi idzodzo. So batana neshavi zvanchata zvinenge shavi. Inini kana ndiri patouchline handinzo kutonorwa. Ndakapfeka hembe dzandakapfeka idzodzo. Nechinzwa kutsva kozi nechida mari.
ndinotoenda ndodzoka ndodzoka kana ka 10 but paunozonyatsoonatoti ndakuchipinda mumba tozwa mhepo kuti wakutona magombezi kuti ndandichitotonhorwa ke pese apa nguva singasvinzwi ende kana ukatosangana nemunhu anoita zvenoizika unotomirawo zvekuti anotofunza kuti pachatsva munhu saka kuti zvinosangana neshavi unongosiri wega dzimweni dzinguva dzachona. Okay, saka imimi pa touchline pane inonzi short time. Exactly. Short time munobhadharisa mari $5 ko night zvinodependa netime dzaunenge watorwa ende zvinodependa nekuti chingani like iri mandi kana iri mandi kazhinji mandi yagara ina mari saka kwatona night $30 zvinotoenda kana 25 but kana kuti kuri kunzika kuti panzvimbo yamuri pane band kana kuti chi hatitori manight short time $5 zvienderana nekuti asi kana munhu azoti ndinoda kuti undiite dog style kana ndoda kuzoti undiite wakadai wakamira kana kuti wakadii munhu anogona kuzviwedzera ega ndiye mari yake. Okay. Zvienderana nezvada kuti uite zvacho zvienderana nezvanoda kuitisana. Alright. Okay, ngatichimbotarisei manje ngatichimbopinda isisu mamukati member takuda kumbonzwa zvemukati member mubedroom acho mabva patouchline mapinda mubedroom atorana nemurume chii chinoitwa muya kuti munhu anyatse kufara zvakanaka kuti aenjoy mari yake? Alright, nyaya inoitika pepa kuenjoy mari yake price yake inogona kundifadza kuzoti mumwe munhu anogona iye pache zvake ndigona kutonakirwa nekuti iye ari kuziva basa ari kuziva bonde zveshuwa kuti zvinyatsoti munhu ari kunyatsofamba zvekuti ari kuziva bonde pamwe pacho ndopatotaura anogona kuti iwe musikana ndanda kutora ndakupa mari yakati asi ndakukwedzera mari yakati which means yaita sei anakirwa iye akafurikidzirawo iye anenge anakirwa nesape maybe wamukweirawo zvamunakidzawo kanti wamuitawo sei kanti wangomuita zvimwe zvekuti angoita sei zvingomunakidzawo iye wachona futi akanoti apa zvanyanya kuti let's say short time mawira nazve 5 minutes iye uramba achiendera unogona kumuzoti wedzera mari iye yetanenge asati apedza kutonda. Okay. Anobvumidza kuti kuwedzera mari kusvika apedza. Okay. Alright. Saka mamwe mastaira amunomuitira kuti anakirwe kana kuti akasike kutunda kana kuti anonoke kutunda ndapi? Izvi toti zvinodependa nepfungwa dzako. Kune kunyanya kuvarume kune maslow learner. Kutoti munhu uchobva nepatouchline chebo uchifamba unonyatsoona step kuti baba ava vachandinetsa kana ranga riri band unonyatsoona kuti baba ava ndopamunotidzokerere rege ndidzokera munotese mwachi ari active ndopepe kuti ukatora munhu atanga kuita siso omboenda mberi ombokangana enda mashure ombokangana kuti ari kuita nezvei mumwe ndopakuti anokubata kana mutsipa kana kubata zvawakarukwa zvekuti zvechirafu zvezvi saka pakutofamba chitaura nemunhu muchitaudzana choto imari unotoona kuti uyu munhu type yakati uyu munhu type yakati unotoridha munhu kuti apa zvichanofamba sei kumbera. Okay. Mumwe ndiye anongosvika patouchline iwe hurewe ndoda kukwira ubva utozoona kuti nyengwe achabuda wachashemwe ndidzosere futi mari yangu handiti wangu wachinakirwa were unotonga watozoona kuti apa hapana. Okay, saka imimi panguva yamunenge muchiita zvinhu zvese izvi imimi munotonakirwawo here? Because ndanzwa muchitaura kuti munogona kutora varume munotora varume wangani pazuva? Mbonitaurira kuti munogona kurara nevarume wangani? Kana zvichinyatsofaya 10 zvichienda mberi. Saka pa10 apa imimi semunhukadzi toziva kuti pamunenge muchiita bonda apa munhu anenge achinakirwawo imimi zvakamira sei? Pabonda apa ndozvanambotora kuti pavarume varume kuti unotenga uchadzosera mari anenge achinaka zveshuwa achiziva basa kwozoti kana nyangwe pamuzera wake angori clean chinhu chake chakanyatsogadzirwa zvakanaka-nakawo ende iye achizoti kana apa bhora anorirova sei anonyatsogona kunyatsorova bhora rake zvakanaka. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda tiri kukunzwai. Saka pamastaira murume kana achinge abhadhara mari pane tokunzwa kuti hanzi kune mastaira akaita pane imwe yamambotaura yamanzi doggy style. Ini ndo yandinongonzwa ini pane mamwe here mastaira. Akafanana neapi chimbondiudza. Akawandisa murume anogona ndokusumudza makumbo ake omaisa apa ponyatsokwira chiuno chiri mudenga iwe uchinyatsokwera uri mudenga uri mumhepo so zvichinyatsoendeka svika. Alright. Kana chero makamira makakotamisa dzaka futi kudokisa kwekwe mastayo bonda akawandisa. Alright. Saka mambonditaurira mukati mimi munoshanda online. Pa online munoshanda sei? Zvatinoita kazhinji wanzoshanda nemagroups. Washanda nemagroups munhu andasa location yekwaunogara ubati kana ndotsvaga munhu enaiti kana chiwe muchiwirirana nezvamune mawirirana neprice amune mawirirana iyoyo svika matopanana madirections matorova basa.
Saka mutori nemagurupu ekutoti mutori newanhu ekutoti munotsvagirana mheni munenge muchidzitsvagirana sei? Imimi munoisa namba here munodi? Unongagara akatojoina gurupu kare. Saka munotonzwa kuti pane munhu ari kutsvaga munhu ari kuda munhu kazhinji kacho. Okay. Saka chirungu. Saka naiti mati munobhadharisa marini? Ndati zvinodipenda netime. Netime yakutora kubhadhara usina kumbobvira wabatwa kana kuti asiyada kuyana 6 asi tomboda kana kuona wagumwa kana kudizvo kuti motogeza mese modya pamwe chete mozoreva basa. Mwana unogona kutosvereka kuti inini ndobudisa 30 kana 40 kana 50. Kozoita kuti time dzekuti bava rakanyena mazvishuwa hakuna kana vanhu pamwe kuma1 pamwe watora nadif mapureza anenge achita achisererawo. Okay. Alright. Pana vamwe varume waya watinomboona kana mafirimu mamendoti munombosanganawo nawo here wekuti vanogona kukutorai kana muri vasikana 2. Exactly. Wachida kundorarana nemi mese kawani. Zvinofamba sei bye? Alright. Pane mumwe andomwanzofamba kuchinoi anokutorai anopinda muroom booking. Apinda mubooking mune vanhu 4 handiti. Anopa munhu wese mari yake. Mese munobvisa hembe. Otorova uyu. Oiti ndomuitire mumwe wezvonoita iyeye. Otorova iye otunda. Upedza ubata but mese munobvisa hembe. Mumwe achibata mazamu, mumwe achimasaja. Mumwe atori busy pabasa. Ko vamwe vanoti inini handidi kuita neipo chaipo da kuita nekumashure. Kusiyasa 2 simu. Simu 2. Simu 2. Kune vamwe vanozvifarirawo. Asi nangu asada simu 2. Kune vamwe vanotozvifarira kuti haina hangu handidi simu rekutanga ndoda simu 2. Asi zvitoriko here? Mandara. Akawanda. Vakawanda ndoti handisina babe vanototareva vanotoda. Vanotoya nemari yekuti ada kundidya. Ada simu 2. Ada pamberi. Okay. Iwe zvakudhipenda nekuti uruda zvipi. Saka ko pakudya nhengwa pane mutengo here kana kuti ingori rumenzi yamunoita kana muri panguva yacho? Aiwa, iprice inenge yawedzere. Kune mumwe munhu anotogona kungoti ndinoda kutanga ndadyiwa ndozonyika chinhu changu ndozoita basa. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka ko pakufamba pamatrip mataura imi mukati kumagweja munombosvika? Ndizvozvo chaizvo. Alright. Ko pamakati imimi pozitonzwa kuti hanzi basa irori rine mwe michokotowo yakasiyana-siyana. Pane here pamunoti nini ipapapo munhu yakanditamba rafu zisingaiti zvamuchiri kurangarirana naye? Kakawandisa. Makaitwa sei? Last month muna November. Ndakabva kumba. Nditore mari yangu pandaisa mari yangu kuseri kwepochi. Pandatoona mheni. Neighbor ndoti tinaiti mari pandati $30. Svika ndokwanisa kupa 25. Pandoti tamza 25 ndaisa seri kwepochi. Andiva mari zvanzi aimboshanda. Nemusoi kwaimhanyika zvichiwa taishanda tiri 2. Nemwe friend yangu so. Tichichinjana chipinda mbesi chipinda mbesi. Ini ndifunga munhu yanga agara sei atitargeta. Atondibasa mari yake ndichishanda kuma 33. Zvikanzi handi tinoita sei tinorara. Iwe okay ndatsvaga taxi. Pandatotsvaga taxi yemunhu wekuziva. Saka patakapinda mutesime yakatobhadhara $10 yake. Ndobva atoti iwe mukomana chiita sei chitisiya. Tisu vakomana vepapa varume vangu vari 2. Tisu vakomana vepapa paYellow House. Tasvika paYellow House pepaisa ndinozoti patasvitsa ndopekupedzisira rimwe sera tosangwa. Takafamba unosvika musango mimi. Tasvika musango ndakarwa nehanha ndichiona banga. Banga ranga rakaiswa muzvimanhenga zviduku. Tatoti kweri banga kaiswa kanzi banga. Vakomana vatenda kumberi ranga riri muzvimanhenga zvekudeso. Paruvari paiva neropa patatidza kuti patombobva kubairwa munhu. Ndobva zvanzi panapa zvadhakwa. Saka ndakarwa nehana patadonedza foni. Mwangu ndobva anzi kufoni yako iri kubva ati foni ndasira sekuru pabhesi. Akarwa achifight vabatwa musoro vatsimbirwa padombo. Atsimbirwa padombo akatotutuma fezha kuti munhu anga kuita kutoda iso. Ndobva ndatopfugama pasi ndati muite sei muregedzerei patatanga kusechwa. Takasechwa. Karaswa panze tikapfekedzwa zvigunwe izvi kusasuku. Musango matakapinza memangoridza kodi mabuda varume 5 wachita varume vanga ndi 7. Isiri 2. Ndobva ndasecha vandarudunura wiva chitasamari. Vandabharwa kajeketi kangu kakangorowa desoni wokup. Vatanga kubvara chipisa makotoni ese pasi chitasamari. Wapedza kudari saka mumwe wangu akabva avhunduka ane 19 years. Akabvarwa nehana. Temza takaita senza chakabatwa dzidzi plus ndokurwa kwanga takabvarwa nehana vatanga nda period. Ndobva zvanzweni amuyeresa tase amendisa tanyenga. Ndobva vanhu vese 7 vakandirepa ndiri 1. Vandirepa ndiri 1. Ndobva watibvisa mapassword vakabata mutsipa. Mapassword efoni? Efoni.
mari yange yatorwa. Patotatidza rodhi yekumba kuti iyo kwakufamba kubva ikoko tichimhanya apa hembe dzanga dzabharwa takaita dzekubata kudai mungosa hembe dzepatashline kunosvika kumba kuti oti takadara pamafofo inenge tombari vakadzi musika vanenge vachienda chinohodha tatingopisana navo tichingomhanya musoro takabata zvimawishi maoko. Ya saka munosangana netsaona dzakakura. Saka madaro so mangwana hamuregeri futi kuenda? Unomboita 3 days uchitya namo futi yozokupa futi kudzokera futi. Namo ndio inozokutuma kudzokera futi patashline. Saka pamairara nawo varume avo mairara nawo zvakadaro minga makadzivirira here? Aiva sina. Ndikatozi nangu chipatara mangwana acho. Okay. Nipiwa pepe. Ya saka pakashata. Alright. Kune vamwe vana pane wandanzwa muchitaura kuti iye wacho musikana inga ane 19 years. Imimi makazvitarisa mubasa iri magara nguva yakareba sei? Ndakatanga lockdown. Lockdown 2018. Alright. Saka kutone vamwe here vanotouyawo vanenge vachitsvagawo experience kwamuri kuti naikeda ndoita sei kuti ndipindewo mubasa. Vamwe vanovanzouya vanozoshaya rubatsiro ndo vana vadiki. Kuti mumwe anogona kuti maybe form 2 handiti. Mazuva ano kuchikoro kana mafoni. Obva anyimwa mari yefoni nemubereki. Obva svika kwandiri nini ndine pfungwa dzakapishana dzakazara chihure dzakazara chibhawa mukati. Pati mama wangu akuramba kunditengera foni munozvifambisa sei? Ini nepfungwa dzangu dzekusavaka mwana ndo ndati ukunyona inini ndikutochena ndoenda kubhawa ndiri kuvhura mazera enyaya. Munotengeseka imi munoita mari unofani mari zera rako ede watoya togara neni. Handiri mungwana ndio mamwe maseza tiona kubhawa. Ndokuti wana asitomboziva kutopfekedza kondoma chetu tinopfekedzwa sei. Ndo yokuti azodzimara azobatwa ari ma-STI mamwe asingarapike mamwe asingaiti. Nenyaya yekuti munhu achemera dambudziko rake amuudza zvisirizvo obva muti handei. Mai vaya vahombe vachamudza kuti inini ndine nhamo dzangu vakutomuti inini ndinochena ndinodya zvandada nguva yandada. Alright, ndo vana vadiki wamunombosangana navo vanodaro. Vamwe vana vadiki vacho vari pairi kwete vamwe vasingatoda kutotsurwa nevabereki vavo tete takatongotsurwa vatibheta ndogara namainingi. Todzoka futi kwatiri kwacho tiri kuti tichamudza kuti tidzokera wakutomudza kuti ngatiite sei ngatigare tichienda kubhawa. Alright. Shame. Aiwa pakanaka. Saka keda iwewe wakatarisa inini ndinongonzwa vanhu vachitaura kuti hanzi varume vakasiyana. Ichokwadi ndimi murimo muindastry masangana nevarume vakasiyana siyana? Varume vakasiyana singaiti. Wakasiyana sei? Varume kune kuti wani munhu anogona akapiwa chinhu chake chezera rake chihombe handiti but chisina test kana ndasingagoni kuchishandisa. Pane munhu wekuti cheche akakukecha uku kwese kune kwakati ziyuku instead yekuti atambise chuno anenge achingodai makumbo kudai muna zvandoita deso kutosvika atosvika pakutotonda kuti kubaba imi muri kuiti achingodai kuti ngemunhu ari kuchovha bhasikoro kuti ngemunhu ari kuita sei. Kwozoti munhu wekuti munhu ane kanhu kake kadiki handiti kari kadiki but anokashandisa zvekuti anorova makona ese. Exactly. Anenge achitoziva bonde zvacho kunyatsoziva iye zvemuziviro wake. Alright. Saka makona atoripo here makona acho kutoti unotomboenda ukuchenda. Aiwa pane munhu uchinyatsooti anonyatsoziva kunyatsorova bonde chaizvo kuti uga unonyatsonzwa kuti aiwa hapana pabonde riri kurova ende zviri kuendeka zviri kutapira. Alright. Saka iyo keda paunonyatsakuuya unonyatsa kufarira muzera wacho isaizi ipi? Iwewe pachako iwewe. Ndinofarira hangu iri pakati nepakati yakanobhenda kudai. Yakanobhendereyo. Yakaita kunge banana. Exactly. Alright. Aiwa, that's nice. Ko pakubatwa imimi munotombobatwawo here ndevarume vavo kuti parumenza apa kuti unyatse kupinda mugiya? Kubatwa munhu cheshe nhengo yake inogona kutotanga kuda tomira nekubata. Munhu anogona kuti yakatunga kare yakatomira kare. Munhu anogona kuti ane kutobata kwanenge achitokuita. Alright. Ko pane vamwe vanozonzi anonoka kutunda chii chinenge chaitika? Ipfungwa dzake. Inenge tori slow learner. Anenge atori munhu ane pfungwa dzinofunga mbijana. Bozwa munotaura kakuti hanzi munhu uchitanga kusangana nemunhu obva anonoka futi obva anonoka kutunda. Koko doro ari batanidzi here futi kana kuti munhu akamwa doro anotokasika kutunda? Doro zvinodhipenda netype yedoro ari kumwa. Kana uchitomwa tuyoto tumusombo tuende patoya tinombokanganwa tukaenda mberi wombokanganwa wazodzoka shure patopa zvokuti ini ndozopesa toti but dai anga ari nhingi uyo dai anga atopedza kare. Dai anga ari nhingi uyo dai zviri kutonaka. Paiye anenge achita siso. Alright. That's nice. Saka
tiri kuona Kedha vanhu vakawanda vamwe vazhinji vari kuti wakangorambana nemurume wari kubva waenda patouchline. Pane here ongororo yamakamboitawo imimi semunhu engambori mumba kuti chii chiri kunyanya kushungurudza mudzimba chinozopa mukadzi pfungwa dzekuti ini ndega ndisiye murume ndiende patouchline? Ndo nyaya yekusapotwa iyoyo. Pane varume vekuti mumwe munhu anogona achihure ari mumba handiti but mhuri yake achiikoshesa. Ndopepe kuti kanyangwe kwatoketwa nemunhu anoziva kuti anonopa mari netobva tichisara kune mari ndakuenda kupi kumba kwangu. Koita varume kuti vanotokanga kuti titi vanokangana reka kuti vari stupid kana titi vanopenga. Ndokuti akato girlfriend anopedza mwedzi wese otombokangana kuti ane mhuri ariko asingatomboroti kana kuti chii akafanana netembe murume wangu. Ndinaimbosvava kutomubvunza kuti paunenge uri girlfriend uchitimba sadza kudai so mwoyo wako haunzwe kurwadzira kuti ndiri kudya sadza mwana wangu izvezvi ari papa ari kuitei. Munhu akadari anogona asina kana start yekuti ahodhechere madomasiro chii akutingoti bheta ndingonomirawo nechi nemudhuri. Alright. Saka varume vanofanira kuita sei makazvitarisa? Murume hatofaniri kuita girlfriend kana anofanira kuita girlfriend? Because manzwiro anongozviita zvinongonzi murume wese awashoma wasina magirlfriend. Murume nyengo akaita girlfriend ngaacheuke kumashure kwaanobva. Kuzi mukadzi ndiye munhu, ndiye muroyi wako muhombe, anokubikira, anokuwachira, akakuzvarira. Inzwawo mwoyo kuti zvandiri kuita izvi kumba kwevana vangu. Uyu mujoloyi kungonakidzwa chete. Zvingozvifadza ubva wadzokera kumba. Alright. Chengeta mhuri yako nyangwe nepashoma ipapa munhu amborwadziwa kuti baba vari kuya nemari shoma. Vari kuya zvakadai. Mukadzi tivanhu vanozvitambira. Ende kazhinji kana munhu mukadzi anzi asiya imba zvinhu zvakaoma. Zvinenge zvichirwadza. Ukanzwa munhu mukadzi kazhinji vanhu vanozosiya ngondosiya chero nehembe chero neproperty haana basa nazvo. Obva atoenda. Obva atongoenda akutirege ndingoenda. Alright. Kozoita vamwe ipapo tapanzwa. Ko mukadzi anogona kuhura ari pamurume. Chii chinenge chichinetsa mumba? Shavi. Rimwe ishavi. Kumwe kwacho because mukadzi tototi ishavi because mukadzi cheche ari mumba chechai ambofa akakombeya kuti murume wangu uyu anogona kunyenga kudarika uyu. Kana watoziva zvauyu which means wakatomboita sei wakatombopoya uri mumba cheche mukadzi cheche first marriage undozototi unenge uchifungoti zviri mumba ndo zviri kupi zviri kwese unotogutsikana nezviri papanzvimbo. Alright. Saka kana uchinge wakuzotanga kuti kuda kukompeya manje zvinozokuti netsei. Alright. Aiwa tiri kuzvinzwa. Right. Kune mumwe munhu nhasi ari mumba ari kunetsana nemukadzi anongonzwa kuti inini kana inini ari kunetsana nemurume kana inini kana zvinhu zvangu zvikatodai so inini pfungwa dzake idzodzo aindoenda patouchline. Mashoko amunoda kumuudza nhasi ndiye kuti chii mukadzi ari mumba ari kufunga kuenda patouchline nhasi? Mashoko andoda kumuudza hangu ndeyekuti kana uchitombochengetwa vana vachienda kuchikoro chibhadharwa rent kuti ngogara mba kwakatonaka. Isusu tinongona kutorara usiku hwese kutopupudza takamira pasina kana atiti mhoroi. Then dzimwe dzenguva togona kutokechwa nemunhu chaichai anoshanda mumochari anotokukwira chitunha chiri apa zvozoda kukukausa zvoto nekuti imari yangu. Pamwe pachona anogona kutonzi pinda mota obva kurobha okusecha zvese obva kuzoti buruka mota ichifamba. Saka zvechihura asi zvekuchiva. Inyaya yekutoti isusu takatongotoka nanyasha dzatiwana taonawo mabasawo kutongosiya asi zvinhu zvekuyemura zvinhu zvinotonzisa tsitsi. Asi zvinhu zvekutoti ungatoti dai zodai chando kuri kutonhorawo. Saka mimi mufunga kuzosiya here mimi kumberi? Ndiro wangu nyasha ndosiya. Saka ko mumba makabva matoti hamuchada kuzopinda kuti pamwe munyama ndichadi. Ko mukawana anoti ndiri kuda hangu kukuroorai? Aiwa ngazvigari. Hamuchatodi zvamuchozvi? Hazviti. Alright. Aiwa tinotenda Kedha takunzwai muchitsanangura. So tinenge tichida kumbonzwawo kuti muindustry menyu muri kuzvigonawo sei, muri kuitawo sei. Takundopendera chirongwa chedu. Pane pandisina kubata penyaya yezvirwere. Zvirwere zvakamira sei apa pabasa renyero rekutengesa bonde? Munoshandisa makondomu hongu but makondomu hazoputiki here zvikazoita zvinhu? Makondomu anoputika. Aputika ndo patinoenda kuzvipatara.
Okay. Ndo basa panozopinda nasesha pe kana usina mari. Alright. Asi mazuva ano hakuna mishonga yakati kwanei. Alright. Amakondo manoputika singaiti. Pamwe pacho anosangana ndipachata anosangana nembimbo. Like waenda kumazobva kuzoti mari yangu iyi andikupe mari yangu mahara. Visa brugo akutongokuta direct. Apa iwe uri kusango. Saka utongomuka wotomhanya enda kupi kuchipatara. Saka tati asi zvekuchiva. Kuzonosangana nezvinhu zvakasiyana siyana. Saka watoripo vamwe vanotongotoda direct murume anotongoti aindotoda nyoro zvakadaro. Kune vamwe zvekuti mune mabvumirana zvekuti uchinzwa ndiri kubva apa vachienda kuchibasa. Alright. Iwe wega unyatsoziva kuti panapa ndariska nekuda kwezvakati. Iwe uchimuka kusena kungocha plan B. Alright. Aiwa, tinotenda Kedha nekutsanangura kwako kwakanaka. Tinodavira kuti kune vamwe vari mudzimba masoko varinzwa kuti chihure bozwa ndo zita ravanonyanya kushandisa. Isusu zvedu tinoti masex workers. Bozo kati chihure unenge wakuita ngefanika uri kutsvinyira. Kwakaoma, kwakangofanana nemunhu ari kuenda kuhondo. Kuhondo shisho. Saka thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba makagukuchira chirongwa chenyu Touchline Hour patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde, matambudziko avanosangana nawo, tichinzwawo kuti zvakamira sei. Nekuda kwekuti patinoita nyaya dzino idzi haisingori nyaya yekuti tinenge tichingoita nyaya kana tichibvunza kuti munhu anoita sei kana zvinoita sei, asi tinenge tiri kutiwo imimiwo madzimai ari kumba pamwe chete nevarume vari kumba munenge muchidzidzawo something ipapo patinenge tichitokurukura panapa. Pane mamwe mashoko amunotobatawo amunotora anokubatsirai. Sorry, Kedha, isusu tine imwe nyaya iri kunetsa kamanje yekuti tinombonetswa nevanhu vachita munhu uya DJ wamaitaura naye chimbondipaiwo phone number. Ndambonzwa muchiti munoshanda online kai. Munomupa? Tinomupa. Imi hamugoni kudzidaidzira here ipapa? Kana kuti vanhu vakauya ndozongowapa kuseri. Munovapa? Handiti ka. Alright, mazvinzwa wanoda Kedha namba nanzi ndozokupai. Alright. Right, so thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai. Chirongwa chedu ndichocho, Touchline Hour chiri kupfuurira mberi. Nhasi tenge tiri kumbokurukura isusu naKedha tichimbonzwawo mabatiro avanoita basa ravo, zvamatambudziko api avanosangana nawo. So ngatisanganai zvakare mune chimwe chikamu patinenge tichiita hurukuro nevamwe. So thank you very much. Kana kari kekutanga kusvika pano paTichCatch MTV, musakanganwe kusiya masubscriber YouTube channel yenyu, musakanganwe kusiya mafollower Facebook page yenyu, kuitira kuti patinouya nechimwe chirongwa tinokupai. So thank you very much. Mazvita.